Hello guys, hello guys, hello Masquerade say guys. Are you guys okay? You say guys, how are you? How are you guys? The phone. Alright guys, they always do that. They end up alive in none of our phone. They always do that. Alright guys, Masquerade say guys, Masquerade say. And ndinakuya kusogarisana ngoti ndikudze ikuti makamuona mukadzi uya anditi makamuona mukadzi wekubuda nenyaya ye is it omad omani meno kunyika kwamoda kwenda kunonzi chii pane kunyika kwamunofarira kwenda straight kunonzi chii ku oman ikoko ku oman ikoko makamuona mukadzi wevideo yaya ukubuda pavideo achichema achiti vedu ndibatsire nyaya yakabuda paZBC maiona nyaya yekubuda paZBC yaya achiti ndibatsire wedu kunoku ndikurepiwa ndikuita sei so nyaya dzacho tadzifambira tamuwana chichaitika kuextend kai nyaya dzacho tadzifambira guys tamuwana saka ndikuuya naye manchaya naye manheru ndatoadownloada maapp ikoko kunyika kwacho ikoko mene kunyika kwacho ikoko kune maapp anoshandiswa so andimaona saka ndamuwana mukadzi uyauya ndamuwana mukadzi uyauya saka ndichauya naye manheru muzozvisere zvinovwisa tsitsi it's so sad guys zvinhu zviri kuitika kunyika kuya mana manje so it's so sad very sad guys zvinhu zviri kuitika kunyika kuya kumazimbabwe ari kunyika kuya asi muchazvinzwira zvizere ndichauya ndichatraya kuita video call ndichatraya kuti ndiite video call manheru iriko manheru saka ndichatraya kuti iriko manheru koza akaida tiyo masikati saka inini masikati 9 ndiri andikwanisi saka ndamuti ndomubata manheru saka ndoda kuti munyasonzwisisa aisiye kwa Jeki Ngarandi aisitomborei kwa Jeki iyi ndeyakabuda paZBC iyi ndeyemukadzi yekuplayiwa paZBC so ndichakuisira iyi clip yacho papeji remaposto kuSIS MELLY diaries ndichakuisira iyi clip yachona yakabuda paZBC news achichema stereki so ndichakuisira iyoyo saka manheru guys musada kufarira madam boss ndakuona kuti lasadza ndakuona kuti lakusadza madam boss zvaita here saka ndokubatai manheru guys muchinzwa zvizere pamusoro penyaya iyi ndamuwana saka ndichauya naye manheru mozvinzwira zvizere musachemera kuenda kunyika dzamusingazivi imi mazviwa musachemera kuenda kunyika dzamusingazivi muchingoti mahwa kuti kwakati kuita mari kune visa kwakati kuri kubuda visa moinda mazvizwa muchaona pavari kugara vanhu ivavo kuti vakavharirwa pai muchaona pavakavharirwa pavari kugara muchaona pavakavharirwa pavari kugara musangofarira kuenda kunyika dzamusingazivi andichika guys iyi alivi yamuri kundibvunzai mbomirai guys chakudzai mbomirai kuti manyisa chakupai feedback guys handiti ndipei nguva chakupai feedback hatingangoti every little thing tobva tamhanya kuzokudzai let us gather everything zvatiri kuita first then tozokudzai chatoda kungotendawo palive iyo iyi panyaya yalive ndechekuti toda kutendawo veZANU-PF vakapindirawo panyaya iyi handichimona regai titendewo maofficials eZANU-PF akapindirawo panyaya iyi nokuti ndakaudzwa kuti vana madam boss vachibva panyaya yalive vachibvako kwaMutare kune vemaofficials eZANU-PF akaindawo kunotanzwa nyaya taona nyaya kusocial media yekuti kune mwana akashayika we want to know saka vakasvika vakanoudziwawo handimaona zvakaitika saka they are helping you nekusaidi handimunoona they are helping nekusaidi saka zvinobva zvanakidza manje tobva takutsirana kuti nyaya iitwe handimaona tikurudze kuwana closure ndokuwana chokwadi saka toda kutotendawo chaizvo kuti peri panoda kuenda pakapasi unorasikare panenge ndipasi saka regai titende aiwa ZANU-PF yakapindirawo guys kwakatoendawo maofficials akaindawo akanomiramira handiti saka you see zvakanaka chaizvo
Oh. And then ligava. Ligava zvakakuomera isi mhosva yako. Isi mhosva yako. All right guys. All right guys. Saka ndichakupai guys, will give you the feedback and tikatabotaura si tudangofara hanzi dai siseva yapinda kuti zvepolitics and aiwa chisu chatongoda ndechekuti sati politicians tinotendawo nekufarawo nekukomplimenta chinhu chakanaka chatinenge taona handiti tanzwa kuti vezanuwo vakainda. So you see kuti isusu semasocialites guys, we are working very hard to make sure kuti vatiudzwewo, vatirecognizewo, vaone dzimwe nyaya vobva vapindira. Hanimona obva vapindira guys. Ndine a very important call. Saka team conversation, keep up backing us. Tiri kubatsirana nevanhu vese kuZimbabwe nemaofficials tishande pamwe chete. Andi kana tikaona varelaxa isusu tinouya tovapusha. Hanimona tivakarelaxa isusu touya topusha, imimi isusu nemi touya topusha. Kana tapusha vomiramira handika zvoita. Hanimona zvichidaro zvakadaro. Hanimona saka zvinofamba. Saka guys nyama ilivi kana tichakudzai atifambiri tingobva nyachingoti chidiki tichikudzai. Relax guys, relax guys, relax. Muri team imimi relax. Nyaya yakatangira pano, nyaya ichaperera pano. Saka imimi relax guys, relax. Anditika relax. Saka totenda guys nebasa renyu mimi nesu tose takakosha andika, because the team redu tikaona vakuru vedu vatasa kurelaxa isi tobva tauya manje tobva taita noise tovapusha zvokuti tovapusha obva vambotiri. Hanimona right, zvichinda zvakadaro. Hanimona saka thank you very much team guys, munotigonera. Handiti aiwa hatisi mugandani, hatisi kutaura zvepolitics isi tiri maningi tikutenda zvakanaka zvakaitwa handika nemazanu PF officials ndozvatiri kutenda handitika ndozvatiri kutenda. So guys tichakubatai zvakanaka manheru handitika musasarire panyaya iyi. Kune vaya vanga vachitsvaga mavhisa kuti muda kuenda kuoman uko, please muvepo, muteerere this live. Mukadzi achitaura nyaya yake ega handika, muvepo munzwe zviri kuitika, anga achizhamba ari kutochema. Hanimona please muteerere. So yai mutore manotsi mudzidze, musahakire handika, musahakire kuti moda kungoti vanhu vaenda wakati moda kuindawo, vanhu vaenda wakati moda kumhanyawo handika. Relax. Chera ndakakupromisai but pane zvinenge zvichitika kana ndakuti nichauya, that means pane zvinenge zvichitika, nditi kana pasina ndingagokunyimirai kana ndinazvo, but kana pane zviri kuitika mungobva mazati pane something nyenge chatoitika chavhara ipapo 2 minutes zvinenge zvidamboitika. Hanimona saka mobate moswera bo guys, tokubata ichi time anditika. God bless you.